Imi imi vana mai mati makamira sei pa pamwe kugarisai munoda kunyatsocheka iwewe muninavo baba ndibaba wako handiti ka nyaya yacho ndiye yakamira sei toda kuona kuti havadzokera yakamira sei. Ah, inini ishe handikwanise kusanangura vakauya vachitaura nyaya tete vangu but chitupa chakashaka changu nekuti vaka vasina chitupa. Vari kupi? Varipo. Ngavauye ivavo. Tete huyai apa. Toda kunyatsoirunga zvakanaka. Ava ndiye tete hanzvadzi nababa ka. Eh. Eh. Saka musoro wenyaya ndewekuti kudii? Musoro wenyaya ndewekudai so. Musoro wenyaya uripo ndewekuti hanzvadzi yangu ini muhombe mumba medu akatenga stand kwaNyamandi. Atenga stand mukadzi wake uyu ndobva asiya hanzvadzi yangu payakashaya abva aenda kumusha kwavo. Hanzvadzi yangu ini yakasiya vana two. Munonzani? Mary Kandari. Chindipai chitupa chenyu ndichikurekodhai manje. Hanzvadzi yangu iye yakasiya vana two nemudzimai wake uyu. Saka tagara tagara kudaro Iyi hanzvadzi yangu iyi aigara nevamwe vane vahanzvadzi dzangu dzakazoshayawo dziriko kwaNyamande ikokoko. Saka tagara tagara. Ah, tisati takuda long story tingoda Alright. musoro nyaya. Saka musoro nyaya ndewekuti hanzvadzi yangu iyi yakatengesa stand. Tiri kuibvunza inoti handina Oya, kutengesa stand. ndanaona criminal nyaya rudzi irworwo ane paakatsika pachapfutsunura zvakawanda dzikama kumukomana Takamubvunza ari kuti haana kutengesa. Saka vanhu vomuraini vakatikudza vakati akatengesa imi. Uyu anga angobuda pachitupa chete haiwe Ndo wandakatuma. Handiti uyu ndibaba Eh. ava nditete handiti? Eh. Ah, ava nevangatogara iyi stand yatiri kutaura nini ndiye murume wenyu Eh. vakauya apa. Saka takaenda kwasabhuku Nyamandi tanzwa kudaro zvikanzi ah haana kuuya nemunhu wake pano. Imi muchiendai kupi munomhan'ara kwamungati kwaedmin moita sei motaura nyaya yenyu. Saka tanga tisina mari yekuti tiripoti ndobva tangodzokera kumba. Patakazowana mari tanzwa kuti munhu uye futi auya achibhadhara chi mari yestand. Takavabvunza munhu wacho anogara kupi titaurirane nemunhu uya kunza iwe stand yauri kutenga iyi ndeyemhuri ukutengesewa nemunhu wani sei pasina vamwe vanhu. Munhu uye vaingoti ah haapo handina mbotengesa ini ndozvavaitaura. Saka tangotiwe tinzwisise kuti Ya, chega tichibvunza. Stand iri kutaura nezvayo unoiziva here? Wawarekuta. Eh, eh. Stand iri kutaura nezvayo unoiziva? Stand ndoiziva baba. Pane chii chakaitika pastand iyoyo? Stand zvakaitika ndechekuti Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti mukoma mushure Iripo here kana kuti haipo? Iripo stand. Haina chaka haina chakaita iringori zvaingori stand. Zvaitongori stand. Hanzi stand iri zvai. Zvaitongori zvaitori zvamanje manje. Yapedza kutaura. Hanzi stand zvamunoti takatengesa hatambotengesa stand iripo yakazvimirira yakakwana kuti zvai. Changamire ndoda kuti ndoda kutaura handiti ka kuti kana achiti haana kutengesa ko tikazoona munhu uye avaka iye achiramba kuti handina kutengesa zvinofambiswa sei? Aiwa ka vanangu izvi zvafanana nekuti semwana watabvisa kuti ione nhumbu ka iye oti handina handikana ana inobuda iye izvi dai sabhuku muchatenga achiri muno ndebva tatongomurongera kuti stendi inomonitwa isawane mumwe munhu isi takutonyora asi mari yaidare iye aichitotore nguva refu stendi iyoyo hayatopera stendi iyoyo haitengeswe ndeyevana vana vako ndiyani nani Catherine naRonica stendi na iyoyo vakatowanda vari mumashure Eh? Yolanda Vari mwana Alois varimo. wakatowandisa Erina Ana Erina Lorraine wakawanda vese ayo ayo takungonyora kuti stendi iyoyo haitengeswe ndeyevana vani murume wainzani Aaron stendi iyoyo haitengeswe ndeyevana vaAroni tapedza totenda Totenda. haitengeswe totenda totenda ngatirege kuti kuseni ukafuma usina kana shereni muchataurei kwemi Uri mwana Ndeupe. Ah, ndofunga manga musinganzwisisani muri kumusha handiti? Hazvireti vana mese munovakapo kapa panogona kuita padiki, asi tangoti vana hakuna, ndimi nemasimba pazvinhu zvababa wenyu chete. Vamwe vese, mukoma, munin'ina, chiite nada, povhu yaramba. Totenda, changamire. Totenda. Pamamuida kuchenurwa nedare. Ha, tatochenurwa. Chokwadi. Atitaura vana vakusimudza maoko. Kumbira kubvunza. Pamuda kuchenurwa nedare ndepekuti baba ndovamanga muchiti vakatengesa, vati handinai, saka Ende mwana iye vati watikurambidza ndeupi? Inini ndini ndakavaka pamusha musi kubva 2025. Mamusha vana? Pamukoma ipapo, nekuti nguva yese ndini. Waivakirei ipapo? Chakaitika ndekuti inini ndasina kukugara because inini ndini last born Mukoma anga asina kuzvara? Amai ndoka, ayo amai nababa ndokanditora kuneza. Aiwa, ndati mukoma anga asina kuzvara vana vake? Anga akazvara. Zvinhu zvakutaura zvina seni. Tati stand iri pandi. Ini ndini ndakavaka pamusha ipapo, ende ndo pandinotobhesa. Une mudzimai here? Ndine mudzimai. Manje wakutidzisa nemi pamamhangara, mamhangara kuvaka kwaakaita here kana kuti Aiwa, isusu tamhangara kutengesa. Ngaagare zvake, agare, asi kwete kuita sei, kutengesa. Hatisi kumudzinga pamba. Mukadzi wake akatomudzinga pamba, agare pamba, anotochengetoko iye, anogara ega. Hatina kuti asagare, ngaasatengesi. Kutaurwa. Hanzi gariro yamaita ndiyo garai. Endanorara zvakomo, asi uri ipapo ziva kuti stand ndiani? Ndevana. Aiwa, anonzani? Aron. Ndiye Aron, kuzvinzwa. Regai ndikutaura, inini ndakazvarwa kare, zvaitwa kare kare. Mukoma wandoteedzera inini, kana ane imba kana kunyange kutauni, achifa yaibva yaya yangu. But zvaitika manje, vanga vasikazochinja matsamba kwakatsekera. Zvinhu zvamukoma wangu zvaibva zvangopuhwa inini muteedzeri. Iye zvino hakusisina izvozvo, shamwari. Munhu nemunhu anosenzera vana vake, uri kuzvinzwa? Uyu munina wangu uyu ari kusenza zvinhu nevana vake, ini kusenza zvinhu nevana vangu, handiri kuzvinzwa? Saka pemukoma ka, kana uri mumwe munhu ane brain dzakakwana ka, itoenda kwanyama ndoupohwe pako pako pakasununguka, panoita kuti wako, handiti wakaita mwana wake pano yakasununguka. Pemukoma ka, aiwa, mitemo yakare yakasiyana, because vaizoona kuti vana vemufi vaitambura. Kana ndikasiya chitoro, ndechevana vangu. Kana dai chikaa chirema, ndiye muridziye. Kana ndikaita, ndoda kubva izvi, ndikuda kuti chavase vari munomu. Mukuona dzimba dzangu dzese dziri panapa idzi, ndikaenda kwanyakurova naadzimai angu tese, tikaenda kwanyakurova tine mwana musikana one akaroorwa kwamurehwa, ndiye muridzi wezvese izvi. Pane anozosiyiwa kunzi iwe ndiwe baba musara pavana, ndiye anozoti, "Baba, mukuona chimota chiri apa, torai zvenyu ako kamba ako, mopota muchiwana zvenyu shereni renyu rehwahwa." But zvinhu zvese ndezvemwana musikana iye. Hakusina zvokunzi mwana musikana kana kuti mwana mukomana. Zvinhu zvese pazvinhu zvababa wake. Haasi kuda zvako nekuti iwewo wako mwana achaclaimawo zvako, uyachiclaimawo zvako. But kana ukarasa brain, hamuna kumboita munda here? Ungo uripo. Hatichabata dzakawanda, but ipapo chiziva kuti wakamira negumbo rimwe chete. Kana pane mwana womukoma wako ako achivaka, itomurega avake, uri kuzvinzwa? Ehe, hapatengeswe. Please monitor vari kudhuze, vanogara kumusha kudhuze naikoko. Ndiani? Huh? Ana kuuya musikana. Ariko mukomana Alusi. Alusi ariko. Kana ada kuvaka, regai vake. Ari kutovaka uyu. Eh? Ari kutochera dhaka. Ari muneri? Arusi. Kwete kuti uri kuvaka here? Ndakandisati ndatanga, ndandisati ndatenderwa ndivaka. Nani? Anyway, ndibaba, tichada kutaura zvedu zvakawanda isu. Ndisitamutaura kuti iwe tsvaga zvako, uzvimirire wega pazvinhu zvako. Apa pamukoma kapa kapa, kana wakaurikidza ava zvavati, chigara hako mugwani rumwe semunhu wakavaka kare, wogara zvako. Asatengesi. Asi usatengesi. Kana wa kana wacha basa, enda pamachina unotsvaga basa, kana kumakorokoza unotsvaga mari ikoko yetuwawa. Iyo yadisiyana naye, ndevana vavo ava, ndevanofanira kuti inge vachinetsana. Mazvinzwa ka? Saka tapedza kudhara. Iwe uya musaini, uya usaini iwe. Zvakanaka nemhuri.